Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara. Okay, subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takuigirai nyaya ya buditswa na Nelson Chamisa yakabuda achitaura mafiro akaita Morgan Tsvangirai achitaura achiti Morgan Tsvangirai was poisoned mure Zimbabwe in one of my cabinet meetings. Akabuda Nelson Chamisa achitaura achiti during the time ya GNU ZANU-PF yaipa opposition the opposition chikafu wanzi pane chikafu chaiuya during my cabinet meetings abo abaita hanzi vaita my cabinet meetings twice a week, and so during one of my cabinet meetings yayo Morgan Tsvangirai ndopa akapoizenwa kakonzeresa colon cancer. Kabuda achipa warning zvakare achitaura iye achiti aigara achiudza vaTsvangirai kuti vasiyane nazvo zvekudya muma meetings eZANU-PF, but hanzi vaTsvangirai havana kunge vateerera, hanzi didn't listen mure Zimbabwe. So there is an audio atinoda kunzwisai Tsvangirai Nelson Chamisa paakataura during a funeral yakaitwa yaPatson Dzamara. Patson Dzamara yakafa zvakare colon cancer pakabuditswa nyaya naSusan Mutami zvichinzi he was poisoned by Themba Mliswa akarunza akapoisonwa zvakare neZANU-PF party. So try to munzwa Chamisa achitaura. Then there's also another audio there's also another audio ya Susan Mutami achitaurawo zvakare achiti Richard Tsvangirai should be careful mure Zimbabwe. Toti mungonzwa mamadzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Ndo zvakamukokera dambudziko. Vakati iwo waonesewo tinopedzera. Ndaitaura tiri mucabinet indakapedza 5 years. Anozivana Mnangagwa anambobata kana tea mugaba munoziva biti udzaiwa mugaba usikati wakakuti ndinoroya ndiani kuri kuziashedza miti kati iwe wega ndo usingadyi muno ndovakati imi president nana wabiti zvimondi mwizi bozi mauya zvimakeke zvauya kuma99 zvainakaka ndikati zvinhu zvenyu izvi kana mudhara ndiyamudaro zvinhu zvenyu mudhara zvichakuparirai musangodya musaita nyana rinoti rikangonzwa kuti pasvika muenzi rototi ndimai munoshamira nenyoka mudhara watosekadza iri idodyo iri ikwenure ari mari pamudzito kuchiruza nyaya amusiyakadaro anovari nzara vati ndinoziya komana makariti heri sadza muteko usatevera ndapa unosvika kundonyudza havakunyururi ndo zvakaita kuti mupana wayapinde muna taisirewo vamwe vanoti nokungorwara aiwa mumatorongo ndaiudzana naHopewell ndaiudzana naScala kuti vakomana chero mukaita nzara yakaita sei simbai mudye chikafu chamunonzwisisa ndamunorohwa mangwanani ngwanani. Chinonzi struggle hazvisi kuti tainda kunopinda mukano mamupere. We must be able to be there as revolutionary so that the revolution is not terminated. Because execution ya revolution haitwi nesutafa inoitwa tiri vapenyu. But hairevi kuti mvana kuita makwara, we must be very vigilant in whatever we are doing. Ndofunga mangozinzwira mega mure Zimbabwe Nelson Chamisa achitaura iye achitwa Tsvangirai was poisoned in one of my cabinet meetings avakaita during the time ya GNU mure Zimbabwe. Zvakare Susan Mutami akabuditsawo intel achitaura iye achiti Morgan Tsvangirai was poisoned by ZANU-PF. Achitaura achinzi anazodwa mukandla ndo vakatumwa kuti vanouraya Morgan Tsvangirai zvichinzi akaisirwa vakadzi pamberi pake kuti vawanikwe vachimuuraya zvichinzi ndokuita kweZANU-PF mure Zimbabwe. Zvichinzi even Vice President Constantino Chiwenga should be careful nekutamba kuri kuita mukadzi wavo na azodwa mukandla. Zvichinzi zodwa mukandla anoshandiswa
kutsvaga vanasikana vanobva vapiwa mapoliticians, hanzi those are the ones vanotora information, hanzi vakare those are the ones vanoshandiswa kupoisona mapoliticians murezimbabwe. Ndo mafiro akaita Morgan Tsvangirai. Toda kuti mungonzwa Susan Mutama achitaura, mubva maridza zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. And what really breaks my heart is you look at someone like Richard Tsvangirai, how we campaigned for him, and how he still eats with the same people that killed his father. It's very sad. Baba va Richard vakaurairwa madress, ndoma vakabatirwa imomo. And ndo muchabatirwa vese veCCC veve, ndo mumachaperera imomo, because ZANU-PF iri kutora ma urban council seats. Vachadonha vese one by one like flies. I want you to save this space. Kana Mwari akandichengeta ndiri mupenyu, muchauya munditaurira kuti Susan, kana muchaita court retweet kuti akambotaura musikana. Vanoda kuti inonzi one party state. They are all going to fall like flies. But anyway, who am I kupa vanhu advice? Regai vaende vanodya ikoko. Mukadzi waChiwenga anoramba achitambana naZodwa. Vana Zodwa vakadonhedza Tsvangirai. I hope she knows what she's doing. Ana Zodwa vakadonhedza Tsvangirai. Mary akatengwa nevanhu vaivaya kuti auraye murume wake. Akanzi tokupa life insurance yaGeneral Chiwenga. Ada kuuraisa murume wake. You need to be careful. People need some of these characters. Even when I'm not in Mbinga, you are Zodwa. Those are part of the cartel, and ndo vanhu vacho vanoshandiswa vanoguma kuti vana tudikito kuti vasikana vacho vakanaka tichiri nemazama akamira tete. You should be asking yourselves, mukadzi ane 60 years anorambira achitamba nevana ne 18 years. Ini pano I've got nothing in common nevana vane 20 years ini. Because my likes edu atosiyana. I've got cousins, I've got sisters, I've got friends. And nditauridzani nevana vane 20 years, I've got nothing in common with them, but vana Zodwa, they find comfort nevana vane 20 years vachifamba navo, vachienda navo kuti vanorarwa nemadhara yaya. Vachitrainwa vana kunzi kana how to fish information, how kuisira vanhu poison kuti vafe. Kana uri munhu weopposition, kana uri kudanana naBhedi, just know hasi Bhedi wako wega. Newe system unofira mahara.